pane madevelopments anoshamisa anobudikira achibva kunyika neighboring country nyika yeZimbabwe inonzi Botswana. Iyo inozikamwa kuti aiwa pane nhau dzekuregwa kwema-elections kwaifamba kuchitenderera kuchionekwa kuti aiwa intervention yakaita Zimbabwe kana the Sadc chairmanship munyika iyo vanhu vana kufara pamusoro pazvo. Sandapinda mashoko anobuda ationa kuti aiwa vakomana ve the ruling party ZANU-PF vanogona kubatikana nemadevelopments awa kuti bawasubscribe walike turn on the bell icon. Timida pahendo advocate nelsonchamisa yeX vanonyora vachiti Botswana elections, I'm receiving good news from Botswana. Vanyora chiti hashtag Botswana decides 2024. China pahendo ye hashtag Botswana decide 2024. Tunaona kuti vanoposta mapictures amukona vachinzi UDC has won all 11 wards for the council seats in Mulepolelole North constituents. Ndobva vanyora ma-legislators acho sezva muri kuona ma-pictures awa. Tinoona kuti pane post yange tona advocate nelsonchamisa tona ZANU-PF mabvuku tafara information yamoziva kuti aiwa ndeyana TSHABANGU anoya vachireply kune post advocate nelsonchamisa muri kuona nyora chiti while you celebrate the progress unfolding in Botswana, it is ZANU-PF our focus remains steadfast on fostering sustainable development and prioritizing the interests of our citizens. Together, we shall build a prosperous future that reflects the aspirations of our nation. Not mashoko anotaurwa naadvocate nelsonchamisa achikomenda zvinhu zviri kuitika kuBotswana. Ana achibata-bata vakomana vana TSHABANGU nokuda kwokuti aiwa nhau yekuBotswana ine ma-allegations ekuti aiwa vakomana kuti kuintervena kwakaita aiwa the Sadc chairman kana the Sadc as a whole kune nhau yema-electoral processes vana vana kufara nako tiona mwachiinvolva ma-protest. Kuti semafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, mina comment section medu, sono subscribe walike, sono turn on the bell icon.